Mado, swera seiko baba makarwe. Pari seiko pamusha penyu panapa. Aiwa, ndaswera zvangana baba. Hamene kuti maswera seiko, kuri seiko kunobviwa. Aiwa, takakumbirirwa baba. Mwari havasi kumira kutiitira zvakanaka. Apo, madiko madharangu ekurwara njere. Aiwa, izvi zviri kwezvi. Kana 2023 atanga akadai soka, aiwa, mahwambi aya. Kana tatanga January nekukokwa kunorova fudhasika. Kuzoti panopera June na July. Aiwa, tinenge takutokokwa kakumapata akazara vazukuru. Haya, iwe uchikumbira, musoro wako wakazara masese chete chete. Pese unongochingofunga zvavasikana, uchafira mumadhirezi iwe, udzikame man. Maya mudhara wangu, ndochii chakadaro ichocho. Mira ndikulaine banga waiziya. Mese munenge muchitodawo mabhebhika, asi kungoti chete isu sana triple C tinobuda pachena waiziya. Asi vamwe venyuka munenge muchihwanda nemagemenzi, but kunzoko kako muchibhaudha vakadzi vevanhu. Haibvapo chikombera musoro nherera wakafirwa nepfungwa. Ko imi baba makarwa makazokoka uyu seiko? Ini ndanga ndichitika muchakoka vanhu vatinonamata navo chete. No. Ipapoka, let me correct you. Supa yandakudedzera pana pakapa haisi yekuchechi randitika. Apa ndangoriwo chii sevanhu vandinorarama navo munharaunda. Rega ndingovaunganidzawo chii today pamwe chete mabata. Ndosaka ndati maikurunga chii vabike kitchen ku I think vatopedza so. Ehezve. Ko iwe mukuru wezamba raindava uchirwadziwa zvisina basa iwewe, ye? Sei uchigaira masini zvisina basa ndochii chakadaro ichocho? Hunaka Elder Garwe, ndaiva nechilisika nematoothpick. Aihope amaiguru maikurunga ivapisa vhorosi mupomo. Iya, kudya tingadyedu chikomberaka. Asi kaunofanira kuziva kuti murumbwana anoera akatauraka. No, man. Kaizika, apakapa, imbomirai zvenyu zvana murumbwana, please. Madzisheka. Ngatechi zvinhu zvandakudedzera panapa zvanamurumbwana kaizvo hazvipere musha. Apa muri kuona kuti chii mudhara? Kana gulezi yakutondipakurira ininika ngaiwanze hochi nekuti nguruve ndiwo yangu kubvira nekubvira maiziya. Then kavhorosi pasaidhi katakaenda then musadhibheka magaka mambishi nemadomasi mambishi akachekwa-chekwaka netumaonyeni twacho twakaitwa tumaringi-ringi. Aiwa kuita American gurashi chaiyo takaenda maiziya. Listen to this fella. Sha, hakusumba kwako kunokuti chii unosa odha chikafu chaunoda. Magomo hotel here. Kana ndati kafu tinonaka kaka. Go hotel. Handitika. Apa hangu ka. Ndatongo kunyarara zvangu. Otherwise ndadai sakana kutombokukoka. Handiti kuona kuti mumwe wako dzungu Ingribet panapa hapo. Ko iye Ingribet aita seiko? Sei musina kumukokoo nai boys. Nemadiro anoita nyama. Apa mabaiza. No. Uyo koyo. I don't want to fucking see him here. Handitika. Last time she come out area. She's still frog. How can she still frog? How much is frog? Esh. Asati zvaibvere mutungamiriri. I think right. Rege yakatingonda matakachibva chi tangofambira nyaya dzachona. Sinzi nyaitina mati. Areruya, maikoro, taikoro, pasikoro, heri, ta. Ibate makadaro madzibaba. So nangoti zvechi, muri pamapangu panapa, muri vaenzi vangu futi. Nangoti chi, rega ndingonda matandiri inini maibata. Ngatikota mese huso kuti tinamati. Esh, ndochii chakadaro ichocho? Anyway, namata eka mukuru. Mwari baba, tinouya pamberi penyu tichikutendai nechikafu chamatipa ichi. Mwari baba muzuva nhasi tinokutendai nesadza ramatipa. Mwari baba ndinokutendai nesimba ramakapana kurungai kumusha uko kuti vanochera zero tillage kuti vakwanise kudyara chimwe chibage. Amen. Tichikutendai baba nekumerisa kwamakaita chi. Chibage ichi chazobisa sadza muzuva nhasi. Ndinokutendai nekunayisa mvura kwamakaita. Mwari baba ndinokutendai nevakomana vakamakatuma avo kubva kuprazuku kwastondon. Vakauya vakasakura chibage chikazokura zvakanaka. Ndinokutendai futi kane kuchitumbudza kwamakaita chibage chemwari baba vanosimba wose. Ishe ndinokutendai kuti ndingadai pasina imimi haingadai chakaomera mumunda. Amen. Ndinokutendai baba nekukonesa chibage chika kwamakaita mwari baba vanosimba wose. Ende makaita kuti chisadyiona napongwe. Ende futi chaomaka mukaita kuti chisadyiona namusiya bundu baba ndinokutendai nemugaisi akatsetsa hupfu mwari baba vanosimba wose. Zvokurisa dharabiko mumboka namaikurungai. Haungadombozive kuti palenda here kana kuti ndechekurima. Chekupedzisira babaka, ndinokumbira kuti varume vaviri ava mwari vamasimba voseka muvadzidzise gwara remusangano baba. Vazive pekuvhotera nekuti gore rino vakasavhotera pasiripo tingava chikori. Ndoti iwe mudhara putseki wazvinzwaka igwara ripiko rauri kutaura iroro? Recently Mika small fera sadza remuri Mika rinodya nemunhu ane kadhi remusangano wanzwaka? Iwe mudhara unojairira vanhu gomba ndinaro hangu ka. Bhati handiite bomboclat. Sara hako ka uchidya jembi rako kana zvivana zvako zvemusoro muhombe izvi nechimukadzi chako chinobayisa futi kana uchinge usipo getaway. Inini zvamwari chaizvoka sadza ndinorida. But I'm very sorry baba makarwa. Sara muchidya sadza renyu manzwa. Ende munodya kumusangana kwenyu ikoko kanditika. I don't even fucking care.